Good afternoon, fellow Zimbabweans. It's yours truly, Blessed Rune Sugeza, Comrade Bombshell. Today, 1st of July 2025, is a very special day. Let's meet at 2030 tonight. Maskata Kanaka, Murie Zimbabwe. The Comrade Blessed Rune Sugeza, Comrade Bombshell. Nasi, 1st of July 2025, izwa rakakosha. Ngatisanganei manheru na 2030. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinokupa maupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates andinodzoka nawo pano nguva nenguva. After a long time, Comrade Blessed Bombshell Geza appeared on his X addressing his followers with a special announcement scheduled for 8:30 p.m. today. Comrade Geza expelled from ZANU-PF party after vaudza President Emmerson Mnangagwa kuti vabve pachigaro zvinhu zvisati zvashata in early this year, apo vakabuda pa-interview yavakaitwa ivo neHeart and Soul TV. After that, Comrade Geza vakashedzera ivo mastay away twice, chiri chinangwa chekuti President Mnangagwa vaite step down pachigaro, but nothing changes kusvika vaGeza vanyarara because vakashaya support. Muzuva ranhasi, Comrade Geza vazobuda ivo vachitaura kuti vane mashoko avanoda kupakurira mhuri yeZimbabwe. Tisingazive kuti vachange vachitaura maringe nenyaya yei, regai tigomirira vachitaura. Mune imwe nyaya yatinayo, ividhio raApostle TF Chiwenga vari kublema the former first lady Dr. Grace Mugabe kuti dai vasina kutonga late President Mugabe, dai tisina kusvika patiri muzuva ranhasi. Apostle Chiwenga vawedzera ivo vakati Mai Mugabe contribute to the downfall of the late President Mugabe. Ladies and gentlemen, I want you to watch video raApostle Chiwenga vachitaura about the downfall of late President Mugabe. Then mapedza kuona this video, let's meet in the comment section mchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Vanhu vari muZimbabwe nyaya ndiri kutaura vane experience nayo. Kuti patasvitswa izvezvi senyika, mudhara akazoteerera mama. Remember mudhara anga akasimba kamadhezi ekutanga. Aitaura ega. Akazotanga kuti achitaura so ainyorwa katsamba onzi garai pasi. Tobva dzati ndanzi ndakutaurisa kana chiregai ndigare pasi. Ndo mpakazoya asante sana. Zvoti dai mudhara akaramba mudhara ngandiselayo. Kenzokere kunhawe yemagwaro. But nhau yekuteerera mama yakatiparira muZimbabwe. MaZimbabwe woye! Munhu wese kuna mai. Aiwa, payakangotaurwa munhu wese kuna mai. Yakatiparira kani munhu wese kuna mai. Takaona vanhu vakuisa fesi yamai pamotikari nepamabhazi. Chakazotishamisa indave nehama yanga yakaisa fesi yamai pamotikari. Mota svinhu dore seri kwa passenger uko rari nefesi ramai rakadai so. Musi wakaitwa asante sana, mangwana acho takasangana ndikati blazi muri sei, ndokuona fesi hapasina. Ndikati yamaitozviziva zvenyu kuti ibanga-panga ramuri kuita. Mudhara anga ari right kusvika azotanga kuteerera amai. Hazvina kumira mushe. Zvekuti dai mudhara akarega kuteerera amai, zvimwe zvinhu zvakazoitika zvisina kuitika. Ini ndikatozvitsiura. Ndikati zvaitwa kurufaro hazvina umwari mukati. Amai vari kurasika. Zvichatiparira zvatangwa naamai izvi. Zvinezvi amai vari mumwena. Nanhasi havasati vagamuchira kuti ndakanga ndarasika. Kana uri muZimbabwe unozvitenda kuti chokwadi amai vakatiparira. Stop it, haina kuzofamba zvakanaka. Bvunza ari pasaidi pako kuti yakafamba mushere. Stop it.
Saka